wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndizo zokuno daru bijana siku. Nkani yako msukuli nini bwine wewe? Na yako msukuli aufambira inomira zvakanaka. Na yako aufambira inomira zvakanaka. Mizika mpepo za bwine msukuru. Ari kumira mpepo dzakaipa apa mberi poso we. Mpepo zile bwine. Mpepo idzi chakanaka. Ndiye kubwera na kugwarisa mwana lero. Ndo dzakuya dzichirwarisa mwana nasuno. Chabwino chitichimike palibe. Chakanaka kuti chichiitika hapana. Uibe kumbala utenda mwana oyo anakuberekwa neurwere hwainahwo. Mwana akaberekwa sevavabereki vanoitwa vamwe vana. Asi zvazotanga atokura. Nikuzvinza siku. Sure. Nikuzvinza. Mashalo balibe kongapite nina kuti handi kupita kwa nyabesi kayangana nyabesi okupita kwa profita kuti handi kupita kayangana profita kuti banangu ungapumana na profita ungakumana nawo ina profita ngakhala lipo chizizi chifunika nchichi sudzula mtimako iweyo ndiwe nyango kumana na mpepo za kuipa hizi kuta kuika ngati mabanja nasuno makutambura baba zvisuwa muri kufamba kumanga kumaprofita muchida kuti mwana zvigadziro zvidzokere panzira yanga iripo pakutanga. Asi zvechokwadi muri mukati mekufamba imomo ndimi zvakare munova makanotora hwezvo makaisa mukati memusha wenyu rakonzeresa kuti nhasuno zvisvike pakudai pamwana wamunaye uyu. Nyakutenga nyakupata tokuipa ndiweyo. Akabata zvakaipa ndiwe. Chokwadi seku. Ndikuzimva seku shuwa chokwadi. Mukane mwadzione. Na utsanangura natate guru makambosanga nayo kuti muri kuiziva. Na uri kunzi ndimi makanobata zvinhu zvikukonzeresa dambudziko pamwana. Una mangwara kido rakasimba na mtu wachikazi. Une mushonga wakaipa wakapiwa nemunhu wechikadzi. Nyabesi. Nanga. Chokwadi seku. Akubasira mangwara mwe ulibe ndiko kala nsiku wenda kutsvetsva. Wagara nemushonga uyo unogara nenguva refu. Asi mushonga uyo wakaushaya. Chokwadi seku. Kana pauri izvozvi hausi kuziva kuti mushonga wakafamba sei. Chokwadi seku. Ndo pakatorwa uroyi uchiswa mukati memusha. Wakusvikanganisa nhasi. Chokwadi seku. Zvinhu zvokuziva zvokuda izvi. Sure seku. Munhu unganotsvaga mushonga kuti udrive magonyeti marori mahombaya. Iwe wanga wagara uchitodriva kare. Kocha waida kuwedzera paudriva hwako hwagara nayo chii? Mani jona kaya anga ni hasha too much. Ndiyo kumwona ngabidi. Mama tireka ndotsvaga mushonga. Zvakangoitika sei? Mukane nayo ndidzati wewe ndiwe unamuonekera mirandu une. Uri kuziva here kuti wewe ndiwe muridzi wemhosva idzi kana kuti hausi kuzviziva? Ndikuzviziva kuti ndini muridzi wemhosva idzi. Ndikuzviziva. Ndazviziva nekuti ndikuona maitiro ari kuita mwana. Mwayambo patwa nini woda bitambo na muda. Kutanga kuzvinzwa pano here kana kuti maimbozvinzwa kwamaifamba? Kwandaifamba vanga asingandiudze izvozvo.
vaingondinyepera chete vachiti vamwe vanhu vari kuita zvakarudi mapostori anga achingodai anga asingandiudze chaizvo but panapa mandidurira chaizvo zvekuitika. kana une zvokubvunza muzukuru wedu ndiye mubvunze. Nditenda sekuru. Asi kuti akakwidza izvo dzinenge dziri. Baba makasimbe. Tipo mukadiwese. Trina ni Jose. Ndoda kunzwisisa baba kuti chakaita kuti mutange kutsvaga mushonga zvakafamba sei. Ini kuti nditange kutsvaga mushonga ndairota varoyi, asi varoyi vacho vaiuya vane zvinyawo nevana vadiki vachive ndichirara ini navo vachiuya ndichirara navo, saka ndasingarare hope. Ndikaenda kubhawa ndikauya ndikanwa doro ndokuti ndiwane hope. Ndopandakabvunza n'anga yaiva pamba pangu kuti zvinorevei zvakadai izvi. Handisi kurara ndakutonorovera mumagonyeto mumiti, saka ndapa critical pakuti ndinokwanisa kufa at any time. Ndoita sei? Ndakubvunza gonyini ndopakati tsirika. Ukatsirika varoyi vese ava ndivatamangisa. Ndakati tsirika tuone. Iye paakatsirika akazondiudza after 3 days kuti mhiko yacho moto akunopinda ndimoto mumba. Ndikanzwa hana yangu yarowa kuti ndimuudze kuti chibvisa. Ndikati ko varoyi vaya vanondiuraya vanenge vakuuya vachiti wakambotsirika pamazuva apa wabvisa mushonga ukuzviita fanike wakangwara. Ukachita moto wechitokoni. Wadriva mota dzipi? Marori. Kubi. Farm City ndakataka kupinda 20 years ndiri pabhindura apa. Ndikanoita 15 years ndiri kuHarare kwangu ni deputy hompe kwaIfield. Saka pamakore ese aya amanga mararama ndikunzwa mukutaura 20 years kubhindura 15 years kuHarare. Nei ndoda kunzwisisa chikonzero chaicho hongu munhu tese patinofamba usiku pamwe pacho unobatwa nehope unoita sei. Nei makazoti iko zvine zviri kanditsvage mushonga. Inini kune mumwe mukadzi akazouya kwandiri akati akamutika akandikeraki murungu wenyu zvaanopenga uyu murungu wenyu anopenga tsereke anga ari mukadzi maneja wangu wechirungu. Ndomva andipa kamutikaya ndomva ndakaisa mukabhodhoro andipa ndaisa mukabhodhoro ndomva ndazora 4 days andinakuona kuti kaenda. Akaudza vakambouya mapostori chichiva chikatsvaga havana kuona. Ndiko kaiva nimiko Mkobe na laki kutana muzukuru kurota hope nelaki zvinofambidzana. Zvelaki zvazviri zvokutsirika imba izvi elaki ikanga rike elaki kokudrive zvekutsirika imba ndezvekutsirika imba ndo zvatakaita. Saka zvekutsirika imba ndo zvamakapiwa miko ko zvelaki zvamunopiwa miko here? Aiwa ndinopiwa miko. Zvinyangarika zvibone zvakashayika zvamusina kuzoona ndikelaki aka kumakadzokerere kwaari kuti noti mushonga wako wawandipa uya 1 year mukadzi wepakambva pamba vakapopotedzana nadzimai vangu achimva vamudzinga pamba ndobva anoroja kune imwe imba ndobva azoenda kumusha kwake ndomva afa. Ndoda kukudzorai kumashure. Mati mazora mushonga uyu makaushaya after mazuva mana ndizvozvo 4 days handiti anga atodzingwa iye iye anga asati adzingwa. Ndopandiri kuti mushonga uya washayika makadzokera here unoti mushonga wako wawandipa uya handichauona. Mukadzi uyu wakadzingwa uyu inganga iyi
uyu ukundipa mushonga wokuzora ndeumwewo mukadzi. Mukadzi uyu handina kuzombomuziva nokuti handina kuzombomuziva uri ndifunge kuti zvachiri kuita izvi zvese hazvina kupinda mupfungwa. Saka mukapiwa mushonga nemunhu wamusingazivi ndozvamuri kudusa? Ndakapuwa ndichiziva ndikaisa muri kuedza kuda kubuditsa kuti munhu akakupai mushonga akakupai mudzi welaki uyu makanga musingamuzive here? Mukadzi uyu nguva iyoyo muna 2000 ndaimuziva asi handazomboziva nanhasi handimuzive ndakangomuona ipapo. Kutaura makangosangana zvezuva iroro? Aitamba neadzimai vangu enge rishamwari yavo. Saka ndopa akauya nekamudza zvikanzi ndike laki ipapo. Ndopandoramba ndichidzokera baba kuti imimi mapiwa kamudzi papera mazuva 4 kashayika chakakutadzisai kudzokera chii? Hongu aitamba neadzimai venyuka zvakabva kuti mudzi amai mwana ndapiwa mushonga uyu asi handichaoni neshamwari yako ngatidzokere tinotaura naye. Baba ndinambozozvisa mupfungwa. Asi haana mhiko dzaakakupai here uteerai baba? Haana mhiko here dzaangakupai dzamakatyora zvakaita kuti mutye kudzokera kwaari? Aiwa, haana kundipa mhiko iyoyo. Uku kwandakatsirika uku ndokwanga kune mhiko yokuti usapinde mumba. Saka mwana ane nguva yakadii achirwara? Ane 5 years. Saka pakatanga dambudziko makazviziva here kuti zvinhu zviya zvandakabata kana kuti? Ndakaona akupenga mwana. Akutaura, akaenda kuchikoro akutaura zviri pamusoro. Zvinopfuura ticha. Akauya kumba zvinhu zvaanenge achitaura nevamwe anenge ari pamusoro pakuvadzidzisa achiita sei kumva tanga kumhanya murodhi. Ipapo manje ndinotanga kuti zvinhu zviye zvaipa izvo. Izvo zvane makore mangani? Apa ane 20 years. 20 years. Kureva takatanga aine 15. That's right. Saka mamaifamba zvainzi zviri kukonzerwa nei? Vaitaura zvakawanda mapostori. Vaiti pane mamaini ndikati aiyo ini ndakatsirika pamba ndikazoreka kudzanzi aiwa hazvisirizvo izvi ndochaizvo zvedu pane munhu ari kushandisa uyu. Pane zvakawanda wanda zvavanga achitaura mapostori vangasingadidurire pachena. Pandauya panapa ndo pandadurirwa pachena. Dambudziko rauya hongu muri kufamba muri kuzvibata. Amaiwo vemwana vanoti chiine dambudziko? Amai vemwana atiwirirane zvachose. Handiwewo ndiwakaroya mwana. Mani nguva yakadii musingawirirani? Tane nguva ndofunga kana kuti 3 years. Achiti sei mwana achidai so ndiwo bawacho wakaroya mwana. Ndikati aiwa takatsirika kapanapa. Mashaka kunashira zvinotaura mukadzi wako aikunyepera anotaura chokwadi. Zvikutsirika chokwadi. Kuti iwepo ndiwakasotenda mwana. Kuti wapisa mwana urwere. Hakuna misika. Kunyepa anotaura husi. Hai chokwadi. Kudutsa kuti mukadzi wenyu akafamba wakakubatai. Ndofunga. Saka ndaapi matambudziko ari kurarama nemwana? Hongu ndikuona iko zvinezvi ari kuzviruma, ari kugara achingotaura ari ega. Mamwe matambudziko ari kusangana nawo ndeapi? Matambudziko ari kusangana nawo haaendi kutoilet. Anozviitira ipapo, so ane pampa enda muisa. Pozoita kutaura. Pozoita kana kuti akaona imbwa anotiza. Imbwa, huku, zvinhu tu izvi haadi kuzviona. Nekutaura vanotaura pamwe kuti ataura apo ataura bijana haangutauri kusanganisa mazwi ayo. Asanganisa. Ufunika kuanzira zvakulimba nziko zvintu zvikangoira. Patoshamba zvakasimba zvinhu zvikufambira izvi.
Iwewe mwanakachiro wakawapita pansi tutsiya tumoda umwe palibe chimshiyanganuka. Iwewe wakasvika pakuparara zvinhu zvisara zvakadai hapana chinofamba. Inonda everyday mazuva ese Nzakhala ngati nyimbo. Mashi tunotsede zvifike muchirungamo nkondo inaye. Zvinozogara zvitange chimbo kugara kuti zvinhu zvikoramba zvichitaura zvinhu ngazvigadzire zvisvike pakupera. Zvipere. Iwewe yanganuka chitembo muntu pananzako. Iwewe uonekera pane vamwe vanhu. Wakhala wamala nkondo wepo mwanakachiro wakaputa weka una moyo teri muntu umwe mzabwini. Dzasira nango. Wakapedza hondo yako yakatsvaga wega uri mupenyu zvasise zvazviri zvakanaka. Panotozosira vamwe vasine nazvo. Inawe unotoziva wega. Kodai kunzi wakashaya zvaisara nani. Zvinonetsa. Gadzirwa muzukuru. Hapana chakaipa wauya kuna sekuru Nyangatani. Regai vakubatsirei vakutakurire mutoro iwoyo. Tisvike nhau ipere. Zvinhu zvikutoo zvakanaka. Asi regerera madzimai ako mukati memwoyo wako. Nokuti chokwadi ungati unzwa mutadzira wakuti unzwa musagodo zvakadaro. Mariyo ndiwe mambari. Azvidiwe uzvisiye ugeiswa zvinhu zvako zvigadzirwe zvamenezera. Saka mashowa amunawo baba, kune vamwe izvezvi vanofona vachitsvaga nhamba dzekutsvaga mishonga yekuromba, mishonga yemalaki. Chidzidzo chamunoda kuvapa muzuva ranhasi ndechekuti chii? Ini ndinokuti aiwa kutsvaga mishonga yelaki kwakaipa maningi, kunopa mhuri kutambura. Iwe futi hauzogari zvakanaka. Pekutanga unombogara zvakanaka, asi pekupedzesera unotambura zvisingaite, mhuri inopera kufa, iwe unofa futi. Ndizvinhu zvisina nebasa rese. Regai kubata zvinhu zvemidzi izvi. Zvemidzi izvi kwete. Sapate zvinhu zvemidzi izvi. Umaliza mhuri mara. Chamira panze apo uchikuya ipapo. Tigadzire hondo yako. Ndise panze apo. Ndai panze apo. Ndapa nsisi nankani yako. Nhau yako inopa tsitsi. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete hapo wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu pakatete wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri puru takatiza timika mune huturu. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.